Kupona kwatakaita musi wa30 June muGroblersdale takawanda muwater storage tank kwe3 hours muKomanashe. Mamuka sei mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZimFacebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwese kwamungava muri kumativi mana enyika. Ndine update iyo yandikuda kukuverengerai message yandakatumidzirwa ichibva kuno mumwe mudiwa muteereri wedu. Zvakangooma hazvo vedu hanzi mukoma picture iro ndotoda kuti munge muchizoriisa paconfession yangu kuti vanhu vange vachinzwisisa kuti matakange tiri kwemaawa matatu mainge makaita sei. Ndapota kana mozoverenga nyaya yangu musazoburitsawo zita rangu riri paprofile chairo nekuti ndinotya kuzozivikanwa. Zita rangu muchanditi Zakaria, ndiri murume uye zvekare ndinoshanda pane rimwe prazi riri muno munonzi muGroblersdale muSouth Africa. Nyaya yandikuda kukuudzai nezvayo yakaitika musi wa30 June, zuva rekuti handimbofi ndakakanganwa nezvaro kweupenyu hwangu hwose. Pfungwa dzakange dzandibata panguva iyoyo pandakaona mwana wevamwe amai avo vatinoshanda navo ava kuita sekunge ainge ava kuperezeka. Saforomani ndakaudza vanhu ndikati varume ngatingobudai zvedu, asi vanhu vakati kwete, ngatirambe takawanda kwe3 hours. Saka takamuka semazuva ose na7 makuseni takange takanzi nemurungu hakuna ari kuzorovha basa. Sezvo tigere mumaprazi takange tisina kana tarisiro yekuti tine zvatainge tichazosangana nazvo. Saka murungu akatotiudza kuti tinge tichizouya kubasa. Saka vakadzi vedu vakaenda kushedhi vakanoshanda kushedhi, isusu nematrakta takange tiri kuminda yakasiyana-siyana. Saka vane vana vavo vainge vangoriwo kukomboni. It was around kuma9 varungu kavanoudzana mumagrupu avo around 9 o'clock. Ndipo apo patakaudzwa nemurungu akati dzokai mose, ndokubva tadzoka tikanoungana pashedhi. Tichiri pakati pekutaura kudaro ndo patakazoona motikari dzemapurisa dzichimhanya zvakanyanyisa. Saka dzakange dzichiri mugravel road, but taiona kupfumbuka kwehuruva kuti idzo imotikari dzemapurisa. Saka murungu akabva ati, everyone, you need to follow me, leave everything that you are doing, follow me right now, hari. Ngachitaura nechiAfrikaans. Ipapo mukoma zvinhu zvakange zvisina kumira zvakanaka. Takamhanya, umwe akaenda nebhaki akanonotora vana vakange vasara komboni. Tikasiya maturuzi edu ndokubva tamutevera tichimhanya. Paprazi pedu hapana kana muSouth African anoshandapo nekuti murungu akati akambobirwa kwenguva yakareba paainge achishandirwa nevanhu vemuno muSouth Africa. Saka akabva achizoenda nesu mugomo. Akange achitoda kutonotisiya mugomo, asi tichiri pakati peimwe minda ndopaakazoenda nesu kustorage tank iyo yaimboshandiswa kudhara kuchengetera mvura yaidiridza kuminda iyoyo iri kudhuze nekumakomo. Saka akangoburuka ndokubva amhanya akabva anodongorera ndokubva atongotipa sign yekuti pindai mutank. Komanashe zviya zvikunzi munhu unotya nyoka. Ndiri kutaura nezvestorage tank yemvura yanga yava nemakore isingachazivi kushandisiwa. Takangopinda imomo nekukurumidza. Mushure mekunge munhu wekupedzisira apinda akabva ativharira mukati, akavhara tenki yacho, asi akangosiya kaburi kadiki diki kuti mhepo inge ichipinda. Munhu wose akaita bishi rekubatidza foni. Umwe nomwe akabatidza torch yefoni yake. Kwakange kuri kungovheneka kuti tinge tichiona kuti mainge musina shato here, musina kana nyoka here, asi makange musina kana chinhu. Asi takafema dust. Kutaura kudai so musoro wangu uri kutotema. Ziflu riri kuda kundibata ipapapa rinenge risina kumira zvakanaka. 3 hours tichingofema huruva. Saka kana network yakange isingabati taingoitawo zvekungodongorera tichiona zvivheni zvemapurisa
zvichiita kutenderera mupurazi zvichitsvaka maforena. Saka takangoramba zvedu tiri zii, kana vana chaivo takange takavabata tichitya kuti vana vakangochema zvimwe kuda taikwanisa kana kuzongokaruka tabatwa. Mukoma ndakange ndisati ndakambopindwa nefiye yakaoma kudaro, because zvinhu izvi zva30 June kana ndiri seni zvangu nemhuri yangu zvangoitikawo tisina kutarisira. Epapa ndakatomboita nharo namadhamu muna April vachiti tinofanira kuti tinge tichienda kumba tiine kamari kedu katakange tiinako. Ndikati ngatisevhe mari. Madhamu vakaita nharo tikaenda kumba. Apa December takabva futi kumba. Saka nguva yekuti unge uchinzi wava nemasavings paka pasitomborina kana nguva. Apa takatanga kuvakawo kumba last year kuZimbabwe kwacho, tichitanga kufunga kuti kana tikanzi taenda kuZimbabwe tinonotangira papi. Kurima kunoda mari, kunenge kwava kungorarama upenyu huya hwatakatiza hwekurarama uchigara mumaruzeva. Mukoma takagara tikagara kwe3 hours tiri mumutengi imomo, takangomirira kuti Murungu ange achizodzoka. Murungu akazodzoka after 3 hours akatiudza kuti vainge vatenderera everywhere, kukomboni, vakaenda kuminda. Panext door pedu pakatobatwa vanhu 10, but vanhu ivavo vakazodzoka zvavo mushure mekunge zvanzi Murungu wacho ane mari dzaakabhadhara, kushaya kuzoziva manje kuti sezvo mapurisa acho ari kunzi akasiyira Murungu mafone numbers ekuti kana zvikanzi kunenge kuine vamwe vanenge vauya nganzi vanongobata mapurisa iwawo. Hamena kuti tichazorarama upenyu hwakaita sei. Murungu wedu haana kutiudza kuti neighbor yake akabhadhara mari. Zvinhu zvevarungu munongozviziva kuti havazotauri chokwadi, havazokuudzei kuti vakabhadhara mari. Saka Murungu aitoratidza kuti ainge aine stress yekuratidza kuti kubva zvaizvezvi kusvika achizotengesa purazi rake ari kuti ari kuda kutengesera government purazi then over achizobuda munyika. Ipapo akati kana ndatengesa purazi rangu ndoda kuti ndige ndichizoenda kunotenga rimwe purazi iro raari kuti akatomboendako kuZambia akanonoriona, ndiko kwaafunga kuti ange achizotanga kuita zvekurima kuZambia. But akati kwatiri kana ndatenga purazi ndichaita kuti munge muchizobva muZimbabwe then mubva machizonditevera kuZambia. Akangoti munongogara mapasipoti enyu ari ready asina mhosva, nekuti kutaura kwake akati kana muno muSouth Africa macho muchatonetsa kuti arambe achiita zvekurima. Murungu wedu anga ari kuita zvekupfuwa mombe uye achiita zvekurima mapotatoes nechibage. Saka afunga kuti ange achinozviitira ari muZambia even though ari muSouth African. Saka ndinongovimbawo kuti dai zvikazonzikana akazovhura purazi rake kuZambia ange achizotitorawo, but akatotiudza kuti purazi atofunga kuti ange achiritengesa. Akati iye ndanga ndava nenguva ndichingofunga nezvazvo, asi ndava kuda kutengesa purazi. Achaita zvokungotengesera hurumende kuitira kuti ringe richitengwa nekukasika. Meshinari yose akatoti ndimi muchandibatsira kutakura meshinari tichibva nayo muSouth Africa tichienda nayo kuZambia. Ndichazongokupaiwo maupdate mukoma ezvinenge zvichiitikawo papurazi pedu. Munamato wangu uye nemunamato wandinokumbirawo kuti vana veZimbabwe vange vachitiitirawo papurazi patiri kushanda tichigara, kusazova nechichazokonzeresa kuti Murungu uyo ange achizonzi afa kana kuti tozobatwa nemapurisa obva abhadhariswa mazimari obva achizoramwa kuti ange achienderera mberi nekutengesa purazi. Ndiyo nyaya yangu mozongoposta, uye zvekare ndinogara ndichiteerera nyaya dzenyu dzose dzamunoverenga. Ndaiti ndiri pabasa ndakaisa hangu maearphone angu ndainzwa kuti basa rainaka chaizvo. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma Zakaria. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma azvo vedu we anzi takaita 3 hours tiri mustorage tank.
nganzi tainge tiri mustorage tank for 3 hours. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi nevana vaita sekunge vachafiramo mutengi imo matakawandiswa nemurungu. Apa hanzi flu nekuda kwehuruva ratainge tichifema. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. At least murungu wenyu ane plan B, afunga kunorima kuZambia, zvinenge zviri nani. Hanzi munozongobva muZimbabwe munditevera muZambia, toramba tichingoshanda. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndakatukwa nemwana wangu kuti uri muroi. Asi mwana wangu handimupi mhosva. I suspect kuti murume waava kugara naye, nekuti akatoramba murume wake akauya kuno. It was last year. Tikafungidzira kuti ari kutamba paakati ari kuda divorce. Saka zvakazobuda pachena kuti kwaari ikoko ane umwe murume uyo waari kugara naye. Ndava kutya kuti mwana wangu achangoshandira murume iyeye, nekuti murume wacho ari kunzi haashandi, chatova chichoni cheko ku-UK ikoko. Zita rangu inini ndinoitwa Gladys, ndiri mudzimai, ndine makore 51 years ekuberekwa. Kutonyora nyaya yangu ndichichema nekuti handina kumbofungidzira kuti nerimwe ramazuva ndainge ndichazonzi uri muroi nemwana wangu wandakatakura mudumbu rangu kwemwedzi mipfumbamwe. Ndine vana 3. Vana ava ndakashanda ndiri ndoga kubva vachiri vadiki. Baba vavo vakashayika apo pavakange vachiriwo vana vadiki. Saka ndakabva ndachizova amai nababa panguva imwe chete. Ndainge ndichingoita chero basa randaigonawo kuita, kutengesa, ndichiitira kuti vana vangu vange vachizonzi vaendawo kuchikoro. Ndaikwanisa kuswera muswere wese wezuva ndisina kana chandinenge ndambodya ini, ndichiitira kuti vana vangu vange vachizonzi ndivo vadya. Ndainge ndichifungidzirawo kuti nerimwe ramazuva ichazova kura ndikuchengetewo. Vana vangu ndivo vainge vachazondichengeta. Mwana wangu mukomana mukuru iye ariko kuSouth Africa, ari kungoitawo upenyu hwekungotsanzadzira. Ndini ndigere nevana vake. Uye zvekare wepiri ari muno muZimbabwe, ari kushanda semusikana webasa. Ndine mwana wake. Kutaura kudai, mwana wangu ari kuIreland, uyo wandakanga ndakatarisira kuti zvaabudawo muAfrica aenda kunyika dzevarungu ndiye achatichengeta. Ari kuti amai, zviri nani kuti vana vangu vange vachinzi vatorwa nevanhu vesocial warfare than kuti murambe makagara nevana vangu, because muchazoita kuti vana vangu vange vachizova varoi. Mwana wangu paakatanga kutaura nhau dzekuda kuenda kuIreland, ndakatengesa mombe ini kuti ange achiita zvidzidzo zvake. Takabhadhara mari, sezvamunoziva kuti upenyu hwedu hwemuno muZimbabwe kana uine chaunenge uchida unotobhadhara mari. Saka ndakabhadhara mari pachipatara kuti mwana wangu ange achizonzi ashanda awanawo experience. Ndabhadhara mari kudaro, ndainge ndichimupa mari yekudya, mari yetransport, mariwo yekutengawo mauniform, nekuti vakange vaine mauniform avaifanira kuti vange vachizoshandisa. Saka mwana akazokwanisa kuwana mukana ndokubva achizobuda muno muZimbabwe kwava kubva achizoenda kuIreland. Mazuva aakatanga kusvikako aitofona achitondiudzawo kuti ainge asati atanga kushanda. Akangoti atanga kushanda, ndino munhu wekutanga waakatumidzira mari mushure mekunge apiwa mari yake kumabasa kwake. Akati, amai, ndikuda maropafadzo enyu. And I prayed for him, ndikamunamatira, ndikamupa maropafadzo angu. Mushure mekunge mwana wangu atanga kunetsana nemurume wake kuno, mukwasha wangu ndakatombotanga ndichimuti, unonetsa mwana wangu nekuti ari kure newe, ndaufanire kuti urambe uchingomupa mastress. Asi ndakazozviona kuti wangu mwana ndiro dambudziko guru pano panyika. Mkwasha akati oramba ongouya kwandiri achiisa macomplain. Ndakazogumisidzira ndamuudza kuti ini hazvina kukodzera kuti ndinge ndichitaura newe nhau
dzakaita saidzodzo, enda unotaura nemunyai wako musuma vamunofanira kuti muge muchisuma. Ngwasha akaona sekunge ndainge ndichimuregerera, but ini ndakange ndichimuona sekunge akange ari munhu ainge achindijairira achiunza nyaya dzake dzisina maturo kuWhatsApp kwangu. Ndakasapota mwana wangu apo paakati ainge ava kuda kurambana nemurume, nekuti akati murume wangu ihandbrake chaiyo muupenyu hwangu, handina chandinogona kuita as long as ndiinaye. Handina kunge ndakaziva kuti kusapota kwandakange ndichiita mwana kwakange kutori neumwe murume ainge ari kumashure ainge achikuchidzira moto wekuti mwana wangu ange achiramba murume wake. Akabva achizouya kumusha. Auya kumusha ndakamubvunza kuti ndozvawasarudza here kuti unge uchizoita izvi. Akabva ati hongu, ndozvandasarudza kuti ndinge ndichiita, murume ini handichadi mai. Ndikabva ndati kubva zvakanaka kana uriwe wati hauchadi murume. Takamubvunza sefamily tikati pane zvaakambokutadzira here, akati kwete, anongondinetsa pamafoni uye zvekare anonditi ndine maboyfriend muisland saka handidi kuramba ndichipiwa stress. Takati iwe ndiwe unoziva zvaunoda, upenyu mwene wahwo. Ndokubva achizorambana nemurume vakadivhosa kwava kudzokera kuisland. Takazonzwa zvichinzi akatumidzira mari muno muZimbabwe, akatumidzira umwe muzukuru wemurume uyo waava kudanana naye kuisland. Zvakandirwadza pandakanzwa amount yemari iyoyo, ndakarwadziwa ndikamuchema. Ndopakazobva chituko chekunzi inini ndiri muroyi, amai vake nyakomutumbura ndava kunzi ndiri muroyi manje nhasi. Ndaudzwa nevemakuhwawo through shamwari yake kuti akatumidzira muzukuru wemurume waava kugara naye achichengeta kuisland $2,300. Apa ndakange ndava nemazuva ndichingomutumidzira mamessages obva achizopindura zvake mushure memazuva 2-3 ndichimuudza kuti zvinhu zvainge zvakandiomera. Kamari kaainge akambonditumidzira, mwana wabhudhi vake vari kuSouth Africa akarova mombe yevanhu ikavhunika gumbo, saka ndakanzi mombe iyoyo ndinofanira kuti ndige ndichitoitenga kutoibhadhara. Saka ndakange ndashandisa mari ndichitya kuti ndaikwanisa kuzosungisiwa zvangu. Saka akabva anditi ini zvekuswera ndichiripira mhosva dzevamwe vanhu handidi. Ndokubva atongotanga kuregedza kundipindura mamessages angu. Ndakazorwadziwa mushure mekunge ndadembera sawira wake uyo ari kuJoni, ndikamuudza kuti mumba chaimo chikafu chainge chava kuita chishoma, nekuti pavazukuru vangu pane umwe ane maausa anodya chikafu chimwe chiya chiri light kana kuti chikafu chinodyiwa nevanhu vanenge vaine chouviri. Saka ndiye anonyanya kundistressa iyeye. Panofanira kugara paine maraisi, chimwe chikafu chiri light nekuda kwemaausas avo aainawo. Saka ndakati ndataura nabhururu wake ndichiti, ko umwe wako zvaasingachatitumidziri mari anongondiblutika mamessages, haapinduri mastatuses, anoisa mastatus achinyora zvimwe zvinhu zvekuti kana ukanyanya kufunga nezvazvo unogona kutobatwa kana BP. Shamwari yacho yakabva yati kwandiri, nhaye mai, ko 2,300 yakabva mukutumidzirwa marimwe zuro ano, ndaiti iri kuuya kwamuri. Akati mirai nditaure naye. Ndokubva aita voice note iro raakatumidzira kwandiri, akati mirai tinzwe mhai, ndo message yandamutumidzira. Akabva atumidzira message mwanangu achiti iwe ndakakumbirwa nabamukuru vako vakati for now chimbonditumidzirawo $2,300 kumuzukuru wangu nekuti ari kuda kutenga motikari. Achaita motikari yekurenta oita zveInDrive, achazokudzosera kana akwanisa kudzosa mari back. Mukomana she ndakarwadziwa. Ndikati mwanangu shuwa angaita zvakadaro kuSouth Africa kwacho ane hanzvadzi yake, hatitoziviwo kuti ari kurarama upenyu hwakaita sei ikoko. Ndiye akatichengetawo kwemakore akawanda ari munyika yeSouth Africa. Kodai akatora mari iyoyo 2,000 yacho
oti kune hanzvadzi yake, bhuti chitsvakaiwo chimotikari chekuti munenge muchikuitawo zvekutakura vanhu muri kuZimbabwe, muri padhuze naamai. Saka ndakabva ndachizobatwa neshungu, ndobva ndaenda kuinbox kwake. Ndakapopota ndikati, unoshuwa iwe kuti ungachengeta murume yako hanzvadzi chitambudzika muSouth Africa sezvaunoziva? Ko kana usisina hanya nesu chingotiudza. Saka pose apa pandinenge ndichizama kutaura newe, iwe unenge uchitoignora zvako nekuti uri busy kutumidzirana nemazimari kuhama dzemunhu iyeye uyo waugere naye watisingatozivi nekuti haana kana sent raakambokubvisira. Saka kwatiri tinongoti uri kuchaiswa mapoto ikoko. Mwana wangu akabva ati kwandiri, amai, you know what, ndanga ndagara ndine zvandanga ndiri kuda kukubvunzai. It was the first time mwana wangu achitaura neni nechirungu. Aita kupoza musikana akati, Mom, there is something that I have been wanting to ask you for a long time. Saka ndakabva ndati, bvunza hako mwanangu. Akabva ati, is it true that you are a witch? Saka kana munhu akakubvunza kuti are you a witch muchirungu, zvinoita sekunge zvakangoreruka but kana ukazofungisisa nezvazvo muchishona zvinobva zvava neudzamu kuti ko ichokwadi here chandiri kunzwa kuti imimi muri muroyi. Ndakafungidzira kuti zvimwe kuda ainge achiseka sezvo ari munhu anongogara achiita majokes, but ainge asati akamboita majokes neni. Akaisa kaaudio akati, ndiri serious. Ndakamubvunza ndikati, uri kurevei nhai mwana wangu? Akabva ati, mukufamba umu kune kwandakaenda kunoko kune vamwe madzibaba vanoona chaizvo. Saka ndakabva ko nababa Tasha achibvira chikomba chake chekuIreland. Vakabva vachizonoudzwa kuti matambudziko avo ose avo avari kusangana nawo hanzi mumereji mavo hanzi zviri kukonzereswa nini. Akati akaudzwa kuti ndini ndakavhara chibereko chake nelake rake. Ndakabva ndatanga kuchema. Nababati vake ivavo havana kana gore kubva zvavasangana. Ndobva ndatonzi ndini ndava kutokonzeresa matambudziko mumereji yake, kwose ndisina kukwanisa kukonzeresa maproblems mumereji yake iyo yaakabuda mairi achiti ainge asina kana chaainge amboona pamurume wake chainge chakashata. Ndikati, mwanangu, ini ndakakurera ndiri ndega, ndikakutengera maunifomu, ndaifamba netsoka ini kuti iwe uende kuchikoro. Nhasi wava kunditi ndiri muroyi, asi haana kana kutombozviudza. Akatongoti, bottom line ndozvandakaudzwa izvozvo. Ndakandoda kungokubvunzai kuti muri muroyi here kana kuti kwete. Ndakangofuwada mamessages kuhanzvadzi dzangu dzakangoti chiregedzai kuramba muchitaura naye kana azodzoka kunoku kuZimbabwe, then tobva tachizoona kuti totaura naye tichiti kudii. Haachafoni, haatumidziri mamessages. Ndikafona anongodropa macalls, kana ndikatumidzira mawhatsapp message anongoverenga chete. Ndinorwadziwa nekuda kwemashoko ake. Ndibetsereiwo, ndiri kuudzwa nehama nevana kuti ndisaramba ndichimumanikidza, but semubereki zviri kundirwadza nekuti paari ndipo pakange paine tarisiro yangu. Chinondirwadza ndechekuti iko zvino ari kuti vana ndoda kuti vange vachizoenda kusocial warfare. Kana vatorwa nevanhu vesocial warfare, hanzi ndichaita maplans. Sekutaura kwake akati, ndichaita maplans angu enini ekuti vana vangu vange vachizouya kunoko kwandiri ikoko kuma-UK kwavo kwavari. Ndibetsereiwo nemazano mukomanashi. Ndonorovera zamupa muhacha here zvinyatsokumudhakwira ikoko kwaari sezvo akagara atozviudza kuti ini ndini muroyi wake. Ndichange ndichizotevera ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mama avo. Ngatitaurei navo mucomment section. Naimi zvazvinongorwadzi hazvo vedu vachazoti vamurwadzisa ikoko. Hanzi ari kuchengeta murume anga agara zvake arimo muIreland. Hanzi haashandi, anongogarira kuchengetewa nemukadzi. Zvakaoma.
Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makaviko chitupa changu. Kubata kwandakaitawo mushonga as a businessman, ndakarasirirwa chikwambo nema-South African. Nyaya yangu yakatanga makange muri mugore ra2021. Yakange iri nguva yekuti kwakange kuine ma-PPE awo ainge achifanira kuti ange achizodistributwa muDurban. Saka umwe wangu wandaiwirirana naye muzimba akandiudza kuti iye akange aine tenda iro raakange ari busy naro. Akati ndava kukupa manumbers eumwe muzulu anogara muSenton, saka ndiye ane project but haadi zvekuzopinda busy neproduction kana kuzososa materials acho. Saka iwewe anogona kukushandisa but kudya munenge muchidya mose. Saka ndakabva ndachizoenda kuSenton ndikanotaura nemuSouth African uya. It turned out kuti it was a company of 3 directors. Vese vakange vari maSouth African but aiva dangerous, ainge ari muvenda. Takatanga kushanda tose, ndo pandakaitawo mari ndichizotengawo motikari iyo yandakatenga ye1.5 million nekuda kwetenda iroro. Saka sezvo tainge tava kuwirirana nekuda kwetenda, ndainge ndava kutopota ndichienda ndichitononwa navo doro, but vaiva nedzimwe mhiko dzavaiita dzekuti tainonotora vasikana vaya vanonzi maslay queen muSouth Africa. Vasikana ava vaifukidzwa akaita kunge magemens, vogara pasi, isusu tichinwa doro vakangogara zvavo pasi vachikurukura vachitaura nyaya uye zvekare tichivatema nemari. Kana vapedza vaizotorwa voendeswa mune imwe room umo mavainzi vange vachitenderera pamberi perimwe couch rakange riri rered. Kana vapedza vobva vabuda vobva vaenda zvavo kudzimba dzavo. Saka ndaingoti ameno kuti chigemu chavari kutamba chimbori chigemu chakaita sei. Makore akati afamba, ndakazowirwawo nedambudziko because of spending. Motikari yandakatenga yakange iri motikari yaidhura kumaintaina, uye zvekare ndakange ndava nemamwe maprojects andakaita nekukasika panguva imwe chete. Saka ndakazopindana muzvikwereti. Ndakabva ndachizokumbira mari kubva kumuvenda. Muvenda uyu akabva ati kana ukasazondidzosera mari yangu, nekuti ndainge ndichida 835,000 rands, pakange paine machinery yandaida kutenga kubva kuChina, ndikwanise kuzoita recoup mari dzandainge ndakaluza. Ndakati kwete, ndinokudzosera. Akabva anditi alright, ndichaenda newe kuVenda, but akazondifonera akanditi can you drive to Venda? Ndikati yes, I can do that. I drove kubva muSenton ndakananga kuVenda, ndokubva ndachizosvika pamba pake. Ndasvikapo ndakasvika huri usiku. Akabva anditi hazviti kuti urare panapa, asi chitora ruva iri. Ndakatora ruva, asi ndakaona kuti ruva racho mashizha aro ainge akazara neropa rainge rakagwamba rakaoma. Akabva anditi go and sleep somewhere, we will talk tomorrow. Ndakabva ndaenda uko kwandakange ndakabhuka kuguest house, ndokubva ndararako. Asi usiku ndakarota ndiri meeting mandakange ndakakombwa nevamwe varume maNigerian nemaSouth African nemaZimbabwean. Saka ndakabva ndaudzwa kuti ruva randainge ndapiwa rainge richazondipa mari, asi richindipa mari kudaro rainge richazongogara richingoyeredza misodzi kudivi rekuhama dzemudzimai wangu. Handina kuzvinzwisisa. Ndava kuda kunomuka ndopandakarota cobra yainge yakavhura muromo wayo yakamirira kudya mwana. Chiitiko chakandikatyamadza ndikamuka zvangu. Ndakafonera muvenda uya haana kubata macalls angu. Ndakabva ndafonerwa neumwe murungu muJoburg akanditi he wanted to have a meeting with me. I drove back from Venda to Joburg. Ndadzoka ndiri munzira ndichidzoka kuJoburg, ndo ndakabva ndaona kuti pakange paine reference yandainge ndatumidzirwa kuWhatsApp nemuvenda uya akati keep this reference when you pay me back my money. I want that reference. Ndikaziva kuti mari yangu yaita. Within about 25 minutes ndo pandakaona notification yemari yakapinda muaccount
ndichinonosvika mujoburg I called murungu akabva anditi uripi Gideon, ndoda kutaura newe zvaizvezvi. Ndakataura naye akabva andiudza kuti iye ainge achida munhu anomusosera maparts emotikari because munen'ina wake ane garage, ainge apiwa tenda rekugadzira maFord motikari dzemapurisa, saka akange achida munhu anomusosera maparts nekuti those were the terms and the conditions etenda. Saka takabva tagadzira chikampani. Ndakaita zvokungotsvaka muSouth African sezvo ini ndichingoshandisa madays kunyange zvangu ndiine mari dzangu. Tatsvaka muSouth African, takangotora ID yake kumuregister as a director asina chaanoziva, tikamupa mari, then that company ndo yakazoitwa forward nemurungu akati ndawana a business that is owned by a black South African, asi ndini secondary director wacho inini semuZimbabwe ndiri a black as well. Saka ndakabva ndakwanisa kupinzwa mutenda ndikaita mari sekutamba sekuseka. Ma-opportunities acho akangouya akatevedzana, ndikakwanisa kubhadhara muvhenda uya mari yake. Saka takati tapedza kuda about 21 days kubva muchiitiko chiya chekuti ndapiwa ruva iri rakatanga kuyeredza misodzi yeropa nerimwe zuva kuhope kwangu. Hapana kuzombopera 3 days mudzimai wangu ndakangonzwa achingoskrima, akange ari busy achiwacha zvake ari mubathroom, ndokubva achitaura nemuroora wake akaudzwa kuti mwana ainge adonhera mumugodhi akafa, mwana wehanzvadzi yake. Ndokutanga kuyeredzwa kwemisodzi kumhuri kumudzimai wangu. Kusvika pari nhasi handingazotauri hangu kuti vanhu vose vakafa sei, but vanhu vari kufa mukoma zvinotopisa tsitsi. Apa chikwambo ichi chinototaura neni, chinenge chichitoti handisati ndatanga kunwa ropa, the more that I give the more that I want from you. Handizivi kuti ndoita zvokuita sei, because pandakapinda machirichi life ichi handina kunge ndakaziva kuti ndatorombesewa. Muvhenda wacho ndinomutya because anoita zvemataxi. Akatondiudza pachena nerimwe zuva tichingotaura zvedu tiri kupati, akakonfesa kuti akambourayisa vanhu 7 munguva yetaxi violence. Saka musazoisa nyaya iyi kuchirungu please, ndapota. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma Gideon. Ngatitaurei navo mukoma Gideon ava mucomment section. Akomanaka zvakangooma ngazvo vedu we voita sei. But the first thing that you need to do is to look for a church. Moenda kuna vamufundisi and you confess, vokupaiwo futi advice kana zvichiita kutaura nemudzimai wenyu, maybe she can understand. Hei, pakuzourayirwa hama dzake apa ndo panoti netsei, but mukagara makonfesa chinhu chamakapiwa ichocho chisati chanyaya kudeura ropa, maybe she will understand. Ngatitaurei navo mucomment section. Vadiwa vateereri, ndo mamessages avo andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Do not forget to bring your updates muchitiudzawo kuti kwamuri kuri sei, kuri kushandika here, is everything okay or not. Bring those updates ku Facebook ndobva ndachizomaverenga pano pa YouTube.